pasocial media poitika hondo muri Zimbabwe kuonekwa kuti mukomana anonzi George Charamba panapa tikuna Prince Dubeko Sibanda anotaura mashoko kuti aiwa ndaona vanhu vationa George Charamba kuti vamuuraye. Toona kuti aiwa paita hondo panapa noda kokuti taona vakomana ava vakuchinjana mashoko zvinezvi zvisingabudi nezvisingaiti zvanoona kuti ava vakuru ava vanomirira vanyango vatungamiri venyika vangachinjana mashoko akadai pasocial media. Sanapinda mashoko abuda nyogwa muzara nhasi yoribva subscribe like turn on the bell icon. Toona Prince Dubeko Sibanda anyora achiti George kubva anyora achiti donza musoro 007 hende inoshandiswa naGeorge Charamba pasocial media X anyora achiti I've seen all the thugs you have unleashed to kill me. They have been all over Harare, Bulawayo, Victoria Falls. I told them to go back to the sender. Meanwhile, I'm in Harare. Tell me when you are free for a man-to-man fight. I can meet you at Karigamombe building. Mashoko atakwa na Prince Dubeko Sibanda achiti aiwa George Charamba kuti varume vavatuma vevanduraenda vaona but ari kuwadza kuti ava ndavatuma kuti vadzokere kune munhu akutumai. Tipinda muzimu ai vano expose this headline ramuri kuona rakanzi George Charamba is unleashed thugs to kill me. Ari kureva uyu ndi Prince Dubeko Sibanda. Azvipere mushe muri Zimbabwe tikuona kuti aiwa vakomana veopposition aiwa vari kutambudziwa vari kuthreatenewa. Tiona na George Charamba aiwa sezvamuri kuona neevidence yabuditsiwa nyawe nezimu ai tiona kuti pane fight iri kuitika aiwa pane kukorwa kunyasa kuonekwa kunzi vakomana ava vakuda kutoita zvefight zvepaground. Tiudzei mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pindai comment section yedu musano subscribe like turn on the bell icon.